meya. Ndiri mutauro wekanzuro yechitungwiza. Panhau yedambudziko remvura riri kuwanikwa nevagari, tiri kuita dambudziko rekuti mvura yava shoma nekuti kazhinji tinoiwana kubva kuguta reHarare. Pari zvino tatichiwana mvura mumazuva ano Chimufuro, China neMugovera. Naizvozvo idambudziko rakakurisa nekuti guta redu rakura zvakare. Saka vazhinji tiri kuwanisawo mvura iyoyo inenge yabva kuHarare asi haisi kukwana. Chatinozopedzisira taita ndechekuti tine maboreholes atakachera nemamwe atiri kubatsirwa nevatinoshandidzana navo anova mapartners atakaisa mumawadzi akasiyana siyana. Ikoko ndo kuri kuuya nekunoponera vamwe vanenge vashayiwa mvura mukati menharaunda dzavagere, sekuti mvura inofanira kunge ichiwanika patepi, asi nekuda kwekushomeka kwayo vazhinji vava kutoponera kuzvibhorani. Iri nzira zvakare tinokurudzira kuti vagari vange vachichera mvura, nekuti kuti vazoenda kunochera mvura munzvimbo dzisina kuutsanana dzakaita semashallow wells zvinogona kupa dambudziko reurwere unowanika mumvura nekuti inenge isina kuchena. Saka ndo dambudziko ririmo mukati medunhu rechitungwiza ratiri kutarisira kuti isuwo sekanzuro tinge tichigadzirisa panguva iri kutevera. Chizhinji chatiri kutarisa ndechekuti pamuda dhemu ratotarisa tiri kuvakwa, tichikumbira kuhurumende kuti dai yagona kubatsiridza kuti danho iri riende mberi nekukasika, nekuti ruzhinji rwemuchitungwiza ratambura maringe nenhau yemvura. Muzvibhorani zvatakachera asi kukwanisa kuti zvinge zvichibatsiridza kuti vazhinji vagowana mvura inotarisirwa. Dzimwe nzvimbo dzinenge dzisitorina mvura dzinowana kudai kuburikidza neushoma hwainenge uinayo. Saka chikumbiriso zvikuru sei kuti tigone kubatsirika ipapo, ruzhinji rwemuchitungwiza rugokwanisa kurarama zvakatambanuka sezvinotarisirwa muconstitution inenge ichiti iyo ikodzero yemunhu kuti anga achiwana mvura yakachena yekushandisa. Dambudziko remvura kana tichiritarisa ngerekuti City of Harare ndiyo inopa mvura kuchitungwiza muHarare macho, kuruwa kuEpworth, Inkombo Barracks uye inopawo zvakare kuNorton. Mvura yavari kupomba inoita around 375 megaliters pazuva, asi kana wachiti pamaripotsi vanoti 60%, nearly 60% yemvura yavanopomba iri kurasika kuti pombi dziri kuduza kana kuti dzakafa, kana kuti mvura iri kubiwa ichikonektwa zviri kunze kwemutemo. Zvinoreva kuti nedzimba dzawanda mukati meguta, dzimwe dzakagadzirwa dzisina maplans, atingati maillegal settlements, akuitawo maillegal connections, vakuwana mvura asi vasingaibhadhari. Zvoreva kuti mvura ishoma shoma iri kuwanikwa kuwanhu. Zvingade kuitwa zvikuru kuedza kuti kanzuro iise mari, iise misoro pamwe chete kugadzira pombi dzemvura dzafa pasi apa, kuitira kuti mvura painopombwa kubva kuMorton Jeffrey nekuWarren Control inofamba ichisvika kudzimba dzevanhu. Pari zvino mvura zhinji iri kuperera mupombi dzakapwanyika, pombi dzazara nengura dzisisagoni kufambisa mvura nekuita maillegal connections. Saka panofanirwa kuve neprogram inoreplacea mapipes asakara, uye vanofanirwa zvakare kuti waite accurate billing yemvura yacho, nekuti pari zvino mabills ari kutumirwa vanhu ari kuita kuti vanhu vazhinji varege kuzobhadhara nekuda kwekuti vari kutadza kugutsikana nemabills avanotambiriswa. Saka kanzuro ikashayiwa mari, recommendation yedu ndeyekuti kanzuro inofanirwa kuita mabills anoreflecta mawaniro evagari. Ndiri resident yeNorton. Panyaya yedambudziko remvura, Norton izvizvi tingati zvinenge zvaanani, zviri nani pamvura muNorton, because every ward ine chibhorani chesolar, ine zvibhorani zvakaiswa nekee. Saka mvura yekumawadhi ese haisi dambudziko rakanyanya. Plus mvura yedu inouya kamwe chete kana kaviri pasvondo, painenge isina kuuya paipi ichienda kuchibhorani. Even vakaremara kuti ane access yekuti tokwanisa kunocherawo yepatepi, vakaisa matepi ekuti tokwanisa kuvhura mvura. Hatichanetseka nekubhadhara vanhu kuti tibatsirwe kugweja mvura, hatichagweja mvura, tichongosvika ende tinorespektwa. Vese vakaremara hapana anomira palaini, akaremara achere mvura, anotocherewa, otambiswa mvura inotakurirwa.
saka zvakatirerukira isusu kune vakarembara munotoni panyaya dzemvura since utano hudiwa kuti apinda munyaya dzecovid dzinoda kugeza maoko. Saka munotoni tingangoda kuti zvingowedzerwawo zvishoma kuti pasava nemunhu anoita kiu, asi makiu ataisvika pakati peusiku sezvino hakusisina amashoma, kana kurwidzana kwaita vanhu vachirovana nevakomana kuti tikwanise access kuchera mvura. Izvo zvakarongeka because kwakatsvagwa makomiti emazvibhorani anoona kuti zvakamira sei, machiyameni, masekita nevanoongorora zvibhorani. Izvozvo hazvinyanya kufa zvazvaita, vanhu vaigweja svika zvafa. Saka paanenge achigweja vanhu panenge pane vane komiti indinogara paward 7 and une kune dambudziko rakanyanya panyaya yemvura. Indetwa Florence Nyama, ndogara munzvimbo yeGlenora A kuarea yechitubu. Vanhu tine dambudziko remvura yekuti panzvimbo yatiri takaisirwa chibhorani chimwe chete chinokondema vanhu vakawandisa, manew stands nemaold stands, ende mvura dzedu pamatepi dzatoo nemakore dzisingabudi. Saka tichada kuti tibatsirwa kuti tigadzirwe mapaipi edu mvura ibudewo panobudawo yevamwe, ende nekuti zvibhorani zviwedzere kuti vanhu vapote vachiwana mvura, nokuti mvura ndoupenyu. Uyezve tine kodzero yekuti tinofanira kunge tichishandisa mvura kana tiri munzvimbo dzakaita seHarare kudzivirira zvimwe zvirwere zvakaita ana korera, covid, zvimwe zvirwere zvemudumbu zvinongoda kushandiswa paine mvura. Uyezve tinoda kutiwo kana tikange tichitaurawo nevanhu vedu vecity council vatitambirewo zvichemo zvedu, pane kuti tikavaudza havakurumidze kuti responda kutibatsira paine zvinenge zvativhiringidza. Saka isusu tiri kukumbirisawo kuti ngatigadzirisirwawo zvichemo zvedu nekukasira, uye pakunobhadhara mabills edu ngatiwanikwawo tichibhadhara pasina kumanikidzana, kana kuti tichiwanikwa nonzi mbodzokera movha yamangwana, kana kuti nhasi hapana mushini endai, kana kuti tokunyorera neballpoint, kana wanyorwa neballpoint, kana bill rakuuya mari yaunenge wabhadhara hauioni. Saka izvozvo zvinhu zviri kuti mbunyikidza munzvimbo yeGlenora. Saka tachibatsirwa, taida kuti tibatsirwawo necity council. Marara izvozvi makanwa Glenora kwavawanikwa vana vakaraswa kunze kuoedza, vakaraswa mumarara. Inhau yekuti marara haasi kutakurwa, saka vanhu vakungwana mekunodhambira vana vanenge vazvara, nenyaya yekuti vanenge vatoshaya futi mari dzekuenda muzvipatara macho kuti vanobatsirwa vari muzvipatara, nekuti kuzvipatara kwacho kunodiwa maUS $. Ukaenda kuchipatara kwaita senge patinonosunungira kuna ana rutsanana, kana usina mari pambuya vanenge vari pajuti haukwanisi kubatsirwa kuti usununge zvakanaka.